video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. So can you say to abereki vakatambira culture yeZimbabwe yekutukana There's a very good example. Pane ma-artists ukatarisa ma-artists anowanzo vanotorwa vanohaiwa vanogara vatori busy. Pane ma-certain shows ona zvikanzi tomboti example vamutukudzi vane show yavo vamutukudzi vanotora 1 or 2 edanso and 1 or 2 edanso vanooti kuti ava havatoimbi zvinhu zviri negative. So the people they know, my parents anoziva vane ma-artists avo avanoda idance music vanozoti ava vanoimba zvinhu zvinovaka kozira vamwe toti kuti ava havatomboda kuonekwa nevabereki vedu ava because kune listenership yekuti yavapfana mateenager ava vari kukura kozita mumwe anobata nevari kucrash chaivo chaivo anoimba mampekation songs ekuti munhu wese anorelate but kune listenership yana moms nana sekuru vatoripo vechidiki. A very good example is Talky Vibes. Another one is Killer T. Vanhu nekuti vane pattern yavo yekuti zoti kana pakanzi pane show yevanhu vakuru anonzi yaimbe because of the message zvaanoimba. Kozita vamwe kuti vatomboda kuonewa ikoko ndizonzi atikada wainisa aragogazi waiziya. So vanhu vanotera ndoziya and panoitwa mashows ndipo unoona kuti show iyi yarongwa target market yake crowd yevanhu vari kumakore akadai so kozita mashow yapfana ekuzoti hauku tikutononzwa zvinyadzi zvese saka people they know vandoziva mashows ekuenda kuti uku ndokune wedu uku ndokune wedu depending neage yako kuti unofarira usvipe. Ndangudzosa big mashure slightly wataura nyaya yemapasapasa timotangangura pasapasa yakaplaya role yakaita sei in kubuilda danzo. Pasapasa yakaplay a very big role because it was more like an open mic yekuti hautangwanza haugone kuimba because usually munhu aingoti freestyle yake vanhu vangojamba zvatoita akutoya ku next pasapasa akutopinda and pasapasa yanga isina expense kune munhu aiuya simba rakuramba kwamira uchiona zvikuitika chete vamwe yanga iri mahara paingoiswa kana rori kumashure kumaspeakers vamwe rori kumashure ma-DJs oridza kana DJ yaka because usually kumapasapasa vamwe vanhu vaimba vaizoputika angasinopiwa mic ndepekuti MC adambonwa mvura ada kutsvaka mvura pasi ya mic uone mic yemunhu akutoimba kutomhanya ende iwe kuona munhu arikunakidzwa neka uchongosa mubvisa kutomira kuti mira tanga apedza saka iye makutowirirana kuti wosaka unonzani munoimba makutoziyana ndo zvaitika saka ingari gepe rekuti zvanga zviri zvemahara plus zvanga zvina kureso zvina kuplanwa it was just a natural vibe environment yakabuilda culture yeah because iyo wakatozitambirika vakatanga kutsvaka mashows mapasapasa because vakomana vechidiki vakazoputika vanga kutsvaka mapasapasa nana chitungwizi kunana DZ vakutsvaka kwese kune pasapasa kuti vanoimba kuti wawedzere chimbiri pasapasa ngere mara ndozvakanakira yanga isina kuti chakara kwangu singatengwe munhu pasapasa zvemakeni zvakatozoya zvameno but kwangu sina makeni. Alright, so ngataure radio how did the radio play a particular role in building or destroying Zimbabwe? Alright, radio yaka broadening yakawedzera because usually vanhu pavairekoda masongs paigona kubenwa ma-CD but those days were poor quality. Most of the songs angane poor quality. Radio manje ndakatoti vanhu vachinjwa va-upgrade vazive kuti aiwa zvinhu zvakuenda kuhasha and then munhu ari kumusho asingakwanisa kuya kuharare kuzona artist angakwanisa kunzwawo kuti ndozvokuimbaona kumane kuharare izvo saka yakabatsira in a very big way kozoti challenge inoitika manje kuradio challenge yekuti ma-artists avazive kuti you have to submit your music yoteerera ku-listenership yovetons is it on point production iripo here saka manje mumwe artist hatozive manje unofanira kusubmita music anofanira kuti ndofanira unotsvaga music kuti ndepiko ndipo mangoma avazive kuti radio yesiyana nini because ini kana ndiri kupasapasa ndiri kupasapasa kana ndiri kuradio ndikovaridza kusi kwangu kupasapasa ndiri areas ndiri kugeto kandoona kutonga kuti iwe mumiro chaimo nguva dzakati saka maartist mamwe haatozivi manje kuti zvakafanana na Freeman akabudisa chinhu chake chinyowani andofamba kwese achisubmita
soft copy CD kana kusimudzira pa email manje ndinonzi badza share ndikukandire of which is not professional ku radio yakuti izvozvo ukasubmita CD rako rotero on music every boy that's zvine procedure zvasiyana nezvo geto zvokuti tikungoita pa boys but this is now let's talk about kwazvakatangira kuti madays zvanga zvakanyatsomira sei kuti munhu aridzwe varipo wangoine shungu vaitu weikono zvakatokugarira akatogara pagedhi kuti ndine music yoda kusiyako kuti because advantage ine madance DJs ndeyekuti we juggle music. Sapa kujuggler music you can play maybe 3 songs per 1 minute uchimixa waize. Saka at times you unongone room yokupuliza masongs akawanda panguva diki. Saka vane shungo ogaro kuti music unongoti okay new product you to very much very rhythm one ngaritero takuto juggler varipo vamwe vanto chi superstar of which zvinosiyana munhu uchiziva zvauri uzoti ndakapenga undoganza kuti undoto approach is your song available now on just download those platforms wotopiwa links I download app avatoyi nayo but iwe kondoitsvaga kuzongozoti chi munhu anenge ane influence because at times kune munhu ane influence uzoti I need this person undongotamba chi yokurira of which asifana kudaro but munhu kana ane power anoti I don't angasinga kudei kuti I don't need you guys ndozvimakatira zvangu ndozviita zvangu ndega those unopowa vamwe gap vanenge vari hamba vechidika. So can you say so far radio iri fair to an upcoming artist? Okay, all right. Mamira akata zvinezvi vanhu vari kuimba akawandisa because inini per week inonowana kana maybe 10 maridhim anyowani rhythm one kana 20-30 ma-artist kana kuna kutopfuura sanguva yekuti ukwanisa kudiscover kuti upcoming artist ari parhythm apa it's very rare because kanda kujuggler rhythm pane inonzi rhythm juggling segment tiringojuggler like tiri kufila beat tiri kujuggler because sanguva yekuti takustarkesa a certain song we are launching a certain song kuti izikanwe it's very different. Upcoming akayari one kuti ndoimbawo chichi tazinzwa unoimba but usually kana munhu achitanga manje the production will be very poor. Song yake pane song uri kati zotonzi nayi song iyi munhu airwara ero echimba saka kundisati data kwanza kana chikoro chekuti vanozwa kuimba kuti munhu kana aita final product inenge iri on point kana iri slow song inenge iri slow song but iri on point ma vocals ka beat zvichienderana. Can you blame is it the artist or producer ndiye anenge I think pamwe anenge zvienda nemari anenge apiwa because ndomboswera mastudio ka mumwe andoita mudhara ndada kuimba but ndi $3 vanza hawangu song is $25 tandoya naye but ndonditose dzauri chimba ungonzi chimba achingopedza kuimba overtones all song yako munhu anombotura ngwe kunezo masa kana kuti say all song yako like anenge achishaya kuti mudzingo sei ungoti amene ngomizito zvoenda chi nemari yake kuti ti blame producers it won't be fair because ma producers ayavane vakuti vamwe vacho vanobhadhara rent magesi angada kutengwa anenge asina mari and then uyu anenge achida kuimba mahara siyana send and producer anenge nevake anozoti ndingacho yachiibi record hapana anobhadhara mari yangu yakwana ndiya ndopa masongs mamwe anenge akasiyana utayambira challenge yokuti rhythm rako mamwe songs chi ane quality iri poor mamwe ane good quality. I think those zvinenge panyaya yekuti iye producer pachizvo zvake angada kudyawo kuti awanochi because i business because vamwe vanongoita zvokuti ndozvigona izvo but kana riri business is business hapana kuti uri hama yangu but business is business. But kana munhu aimba uri producer ka quality inofanira plus kufanana pamwe pachona hapana kusina favor igaro ziya zvinhu zviri pachena varipo vamwe kuti vanotoimba parhythm but song yake panouya compilation ku radio yake inenge isipo kuti ndakaimba iyi ndorine mufoni uri kuplayera kuti ndada kuipiwa of which handikwanisa kuti seusoni pasong yanhingi pamwe anenge mareasons zake idza politics wari kuti handipindire izvo zvinoitika sereki zvinhu zvokuti zvino affect vanhu vakawanda because artist angona kuvenga DJ achiti auridzi song yangu pakunenge isina tombouya saka zviri pa2 mamwe producer hatiendese mamusic anenge achiti isusu music yedu hatiendese hatipe munhu kana achitora ega iyi ndicho ine ndakafambire munhu tiri pakubatsirana. Ndakamboti modzokera back kumashure pamakatanga kuenda kuredio wamwe uri judgment I just before you like pamadeza makatanga yes ndakatenda under judgment yet how
experience yako pakuzosvika uzoti alright yes wangasvika pasinoti wonde but wakanotiswa ukazodedzwa there. How was the experience like? Well, radio, it has been a dream. Ndotora palevel rangu na Etherton. Like chiridza mabawa. Tantine phone yatantine so. Tatumidzira phone kubva ku UK. HTC ere saka tasingagona kushandisa phone. Taingoshandisa pekurekota chete chirokotana. Tichina interview tatugaramba. Kuchiri ma clips yakazorasika but taito interview ana. Sapa zvakanzi vakomana makona radio. Takafara kati radio. Kati dream come true kai. That's already good. And they're gonna environment radio, the system, how it works, how it operates, and then kuya muri vanu variku juggler. So because my DJ, I'm a juggling DJ. Like kuni my DJs asinga juggle. Is this much juggler? Like uno wins a few ye pressure. To visa my songs are seri ari raw, are seri proper for radio. So that alone is it's excitement. Uzanonakira kuti amana zvisho ndozvikuitika rezvo zvinoita kuti ubelieve ndozvikuitika but ndakanyasofara kugutsikana kuti paupenyuka zvinhu zvinoitika zvaunenge uchitoshuwira uchifunga zvinosvika pakutobatikana kuitika saka the experience, the feeling was, it is still very vivid. Ndinonzwa kutonakira nanasi kuti ndobva tasvika. Wow. Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero pa TV.